Bamunini. Mauya ka. Glaze. Ya ndauya nandizononoka manje. Manonoka shuwa. Demango tukurumidzei nditobva kugezera. Maide matongoni kwesha musana. Ndafunga kuti kupisa. Tatozviswira izvi zvebhora izvi. Nezuro ndakazokufonera ika mukatadza kuuya paya. Ndakazongoti mwana anga atorara maide muchitongozvonera bhora renyu mwana ararasana zvaimbokunetsa ini makatuni nechichi nesurume ndiri kuzongodhakwadhakwa uglaze ndikati ndichauya here ngatimbotenda pafuti manonoka maide mangu ndikwesha iri kupiri mochesha ndakuzoiona kapatogera iri pabapa mwana anga achiitambisa ari glaze yanaitoni yanga iri papa glaze manje anopaisa mene nditorisa glaze manje amunoiona chete remote iri apa iyi apa tauro ranga rakutoenda Premier League 203 takutoona bhora tatatozvisuvira zvebhora izvi mukoma wanyu sinzi akaenda paya 3 months asipa aringori kubasa tatozvisuvira zvebhora glaze mona havachauya plus at least neno ndatosokonawo futi bhora sununguka izvenyu ndimi baba wepano kaimimi motongoita baba wepano Manheru mukuya Manheru pane mamwe mabhora mukangoya Manheru mongoya muchiona kozi mwana anenge atongorara ndobva ndarikokutengera ika 1 obva manyatsosununguka haya plus yariketi mbowedzera kafolo glaze bhora ndorifarira shuwa ndokuziva ika munorifarira komusikana wenyu yakazomboita sei takatosiyana nazvo ndakakudza ipaipai kuti kana munhu achida zvekunyengerawo mungosiyana naye mongoita zvenyu zvebhora izvozvo plus vasikana vanonetsa vanonetsa mongoita izvozvo zvebhora renyu chingozvionera bhora renyu kungoona ida hatingwe kungoida ari kumhanyiswa